Welcome guys back to Craig Marsh. If this is your first time joining me on this platform, on this channel, please make sure that you go hit the subscribe button if ujifata nyaya Zimbabwe, nyaya dzikuitika around Zimbabwe. So I'm back again with nyaya dzanasangana nazo. So before natanga dakutaura kuti nyaya idzi kwatinodziwana ndinokuisira video kumberi kuti muone. So sauye musati ndenge ndichinyepa because ndenge ndisinganyepe. Kana pane video pane proof ekuratidzwa kuti zvaitika hazviroti ndikunyepa. Ndikuona vanhu macomments mukutaura kuti ndichinyepa. Dzanyaya idzi kwandinodziwana ndinoita make sure kuti ndatsvaga deep ndaona information yakakwana. Pavideo raSoja Love randabva kuisa vanhu vanga vachitaura kuti akamwa doro vanhu vanga variko, and then Soja Love ega azouya akatsanangura nyaya yake ndakaisa futi video. So vanhu vari kuti ndinotaura nyaya dzekunyepa, that is not true. So anyway, before we get into the video, please go subscribe to Trendy Zimbabwe, our new channel, Trendy Zimbabwe. Link is going to be in the description box, so make sure you go subscribe over there. So I think here it cooked out, and then video racho I know zinda viral. I've got the video mkuru arikutaura kuti anonzi Young Boy Beats. I'm going to leave my details ake pa screen kuti musazoti ndikunyepa, kuti muzonoona kuti chichikuitika ikoko. So zvikuitika panapa, uyu mukomana akutaura kuti Levels Fantan inChillspot havana kusadzisa madhiri avanga vaita meno madhiri achibva achitaura kuti beat rezvandofarira paHeyman ndiye akariita, achibva atoridza beat racho abvatira kuti beat ranga rine saxophone kumberi, then Levels abva azobvisa kasaxophone instrument, then abva azoedita zvakaedita, abva achitaura kuti ivo vaitosenderana mabeats mavocals through email chichi. So inini I don't want kuti ndikunyepa, ini ndisinganyepa. I'm going to show you the clips right now. Don't forget to subscribe, like, comment and share tozokubata futi parimwe video. And I want you to tisire macomments and tell us what you think about Ngenga uyu, and what do you also think about the hate song zvandofarira. Ndozokubata futi pavideo. Mukoma Levels Levels uzadarewo takataurirana zvinhu tikaitirana zvatikaitirana waiziya, but hauna kuzozadzisa. That's why ndazoshuta this clip ndichida kuudza vanhu kuti song yaHeyman usiri wakaita, ndiye ndakagadzira beat, wakarekoda mavocals, ukandisendera mavocals paemail, ndakagadzira beat, then mufesi wegitari akaleya gitari waiziya. Levels beat is beat is ndandaleya chorus yesaxophone, ukabvisa saxophone ukazo uyu editor ndirambe wakaedita, but chorus yanandikaisa iyi